Vadiwa vateereri tatsoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Let me play you a voice note that I received. Makadii mkomanashi. Ndauya une confession yangu. Ndinokumbura mundipostirewo confession yangu. Makaviga voice rangu. Ini ndauya une nyaya yangu. Ndiri mukadzi ane 45 years. Ndinoshanda kumayard kuBorodale. Pamba pandinoshanda apa ndashandapo zvemakore anokwana kuita 15 years ndichishanda pamba apa. But pamba apa panga pane imwe mitemo yandanga ndakaudzwa kubva ndichisvika yandainziko mitemo iyi inofana kuchengetedzwa. Saka I've been doing that semunhu aiziva kuti ndinoda basa uye semunhu aiziva nhamo yake. Saka pamba apa pandinoshanda ndandakaudzwa kunziko imba yacho yanga iri hombe iri about zvekuma 16 rooms, but mumba umu mamune imwe room yanga yakakura iri hombe. Mune room yakakura hombe pamarooms ose. Ndingangoti room iyoyo inopinda maybe 3 rooms tikada kuidivide. Ndisati ndakambopindamo, but you can see it from outside kuti this is a very big room. Room iyoyo ndandakaudzwa kunziko haivhurwi no matter what. Plus pakushanda kwangu ndandakaudziwa kunzi ndinobata apa handibati, ndinobata apa handibati. Saka zvinhu zvandakangogara ndakachengetedza nekuda kwokuziva kuti mitemo yemudzimba inosiyana. Saka mutemo wandandakapiwa umwe ndandakaudzwa kunziko every morning before I do anything, chekutanga ndinofangwa kutanga ndacleana swimming pool. Ndomeka sure kuti mvura yandakavhurira ikapinda nezuro makusena acho ndinoiempta ndocleana swimming pool ndoisa imo. But zvakandinetsa pakuti why ndichinziko ndicleane swimming pool every day yeti chero pasina vanhu vanenge vaita sei vadhidha. In fact swimming pool iyoyo haitodhidhiwi, hakuna vanhu vanotuhwina muswimming pool iyoyo. Kana vanhu vepamba ipapo vachitoda zvekuswima vanotoenda somewhere kunobhadhara, but pamba ipapo pane swimming pool hombe yakakura singaiti. Saka ndadero mutemo wandakachengetedza ngomeka sure kuti 5 o'clock ichichaya ndinomuka ndonogezesa pool iya ndoempta mvura, then ndobva ndavhurira imwe yopinda ndoisa mishonga nechichichi. But pane chinhu chaigara chichindinetsa each and every day kuti poga poga pandaimuka ndichinocleana pool iyi handimona kunze kwepool uko kune pavement like matiles anenge ariko. Ndaiti poga poga pandaimuka ndichinocleana pool yacho ndaiwana pavement yose yakatenderedza pool yakazara mvura. Zvazvokuratidza kuti kunge panga pachitwiniwa, kunge panga pachiswimiwa, but by that time everyone anenge akarara. Saka zvinhu zvaigara zvichindinetsa. Ndaitonosvika ndichitsika pavement yakatota nemvura, yakanyorova zvisingaiti. Saka ndadero ndandisina hangu wekuti ndingabvunza ndingaudza mungozivawo pamba pevanhu kana uchishanda zvakawanda wanda hauzotauri. But zvinhu zvaingondinetsa kuti swimming pool iyi hakuna vanodhidha imomo, but inochinjiwa mvura every day inofanira kuti icleaniwe. Ende futizve umwe mutemo wandandakapiwa ndandakanziko swimming pool iyoyo kana ndaicleana ndaifangwa kutora kuti manheru oga around kuma 5-6 ndaitora mazai, ndaitora makreti 2 emazai ndonomaisa muswimming pool imomo.
ndakavabvunza kuti what was the reason, vakangoti they just for decoration. Ndo zvavakadini zvavakandiudza, ndikati alright, no problem, it's fine. Saka ndaitora makreti 2 emazai ndonomaisa paswimming pool iya, but ndaizoti Maxen ndichiclean mazai aya ndaiwana padini, ndaiwana pasina. Paitomekwa sure kuimumba hamugare musina mazai, maitogara mune mazai. Paitouya mota, panotouya mota yeIvans yodhiliva mazai, then kana yadhiliva mazai totora mazai aya tonomastoka mune imwe room. So then ndo mandaingozonotora mazai aya ndichiuya ndichiisa muswimming pool. Saka ndadero one day ndakabva ndangoti let me wake up na kuma 4 because ndine basa rakawanda apa, ndaida kuzobuda, pane kwandaida kuzoenda. Ndakamuka na 4 o'clock dziya, ndikageza kumeso kwangu. Ndapinda mubathroom paya ndichida kugeza kumeso. Pandakati ndichicheuka kumashure kwangu, ndakaona mutabho mune mpurwa wangu wakakura zvisingaiti. Saka ndakabva ndangoscreama, but nekuda kwekuti imba yacho mungodziziva dzimba dzekuBorodale, vakambogara kuBorodale, imba yekuti ukaita noise inononoka kunzwika because ine ceiling plus dzine masound proof. Saka ndakabva ndascreama ndichisvedza ndichibuda mubathroom muya ndichidzokera muspare mangu. Saka ndakabva ndatongoti zvekugeza kumeso ndadosiyana nazvo apa kuti ndimutse mabosi angu zvinhu zvazvisingaiti. Saka ndakabva ndabuda paya, ndobva ndati chirega ndinoklina swimming pool. Pandakanoti ndichinobuda nedhoo remukicheni, ndichibva ndasangana nezvivana zvemupuro zviri pama kitchen unit, pama tables, kitchen unit, masinki emukitchen zvakadovata imomo. Ndobva saka ndakabva ndangonyarara, ndobva ndabuda ndikangoti pangoda maybe two lizards, ndokubuda ndichienda kuswimming pool. Ndaenda kuswimming pool kuya. Saka swimming pool iri kuseri kwemba zvekutiko paunopota kuseri une kagedhi kaunovhura. Kagedhi kako tuya tumagedhi twakaitirwa for safety yevana, kuti kana pamba pane vana vaduku havakwanisi kungomhanya vachinopota kuenda kuswimming pool. Saka kagedhi kako kanogara kakakiwa. Saka ndakati ndichisvika kuswimming pool pakagedhi kaya, ndisati ndapinda mukati, ndakaita kuti bvuu zvezvekuti sekunge muswimming pool zvinoita like kana munhu akadhaivhira mumvura zviya, mvura ichibva yapfachuka. Saka ndakaramba ndakamira, ndobva ndavanda neruva rariri padhuze newikeri nechigedhe ichocho, because pane chakaita chijuraho. Muchijuraho imomo mune maruva arimo. Saka ndakabva ndakaramba ndakavanda neruva riya, ndakangotarisa kuswimming pool. Saka pandakawa sound yekuti bvu, pakabva paita a moment of silence, ndobva panyarara. Saka hapana kumbopera kana maminutes, ndakabva mvura payakangodzikama kudai, ndakabva ndatanga kuona zinyoka rakabuda imomo, ranga risingaiti. Zinyoka ranga rakasviba kuti tsva richibuda muswimming. Nyoka iyoyo handizivi kuti kana kuri kuimezha mameters kuti ndingati nyoka iyoyo yanga yakareba sei. Zinyoka riya rakabva rabuda muswimming pool muya, ndokufamba richinda. Saka kwarakaenda rakangobuda rikanoti cave, richifamba nepalone rikangonoti cave. Kuseri kwacho ndokwaiva nezirumu riya randa ndichitaura kuti imba iyoyo yanga ine rimwe zirumu zihombe. Saka nyoka iya yakabva yangonokevha nekuya. Saka indakabva ndapa yakapedza mwise wayo
kutenderera. Handisi kuti zvivindi ndakazviwanepi, ndakangotanga kunyahwaira ndichiteverera mushure mezinyoka riya. Ndopandakanoona kuti rumu iya yaiva nechimwe chiwindo chaiva chiri kumusoro kwacho, kwekuti munhu hautombokwanisi kuchisvikira chiwindo ichocho chaigara chakavhurwa. Nyoka iya ndakanoona ichinokwira nemadziro ichibva yanopinza musoro muchirumu chiya ikapinda. Nyoka iya ikazveva kusvika yanoperera ikanopinda muchirumu chiya. Ndakabva ndadzokera kuswimming pool, ndobva ndatanga kuno clean ndikaita hangu sauti handina chandavona. Ndobva ndacleana ndobva ndapedza. Saka ndadero kwakazoti dzava kuma 8 ndobva bosi vangu vamuka paya, vakabva first thing vakabva vandidana, because vanositi vakamuka vongogadzira zvinhu zvavo vobva vabuda voenda, vanongozondidana kana vakuenda vakundozati vakuita sei vakubuda. But that day vakati vachimuka, the first thing vakamuka vakatsvaka ini vakandipedza, vakanditi wavonei? Ndikati hapana chandavona. Kone mhaka yei? Zvikanzi ndandichida kuvhunza kuti wavonei, because zviri kuratidza kuti une zvawavona. Ndikati kana handina chandambodini, handina chandamboona, ndangomuka hangu ndikaita as usual, ndikaita maduties angu, ndobva ndapedza, ndobva vabuda, ndobva vaenda. The following ndakaita vhiki ndisingabhilieve kuti zvinhu zvandandaona zvazviri zvechokwadi. Saka ndakaita vhiki ndichingomuka na4 o'clock every day ndichinocleana swimming pool. Mukoma Nash ndakaita vhiki ndichinyatsokuti ndikamuka na4 o'clock ndoenda paswimming pool paya. Ndandisingachatangi nekungonosvika ndichicleana swimming pool. Ndanga nchisvika ndonomira pachigedhi. The whole week ndaimuka ndonomira pachigedhi ndotarisa muswimming pool. The same thing chandakangoona first day zvakaramba zvichiitika zvinhu izvozvo ndichingosangana nenyoka iya ndichiiona. The last day randakazogumisira manje ndakati ndichisvikapo na exactly 4 o'clock ndikawana nyoka iya ichitenderera swimming pool yose ichidla mazai aya, ichitenderera ichidla mazai aya. After that ndakabva ndaona munhu mubhosi vangu vakabva vanojambirawo muswimming pool muya, vakabva vatanga kutamba nenyoka iya vari mumvura. Nyoka iya ichiva nhanzva ichiita kunge inovamonera, so vachitamba nenyoka iya kusvika vapedza. Ndobva vabuda, ndobva vadzokera mumba, vakashandisa dhoo rekuseri. Ndobva vadzokera mumba. Nyoka iya ndokubuda pekare, ndokunanga kuya kwainosi kuchimba chiya, kwainosina kuchiwindo chiya kwainosipinda nako. Ndakasara hangu ndokucleana ndokupedza. Bosi vangu ndokubuda ndokuenda kubasa. Ndikangozvidza kuti pano apa hapasisina chandichagarira, because maybe next time ndogona kuzoonekwa nezvinhu izvi ndikavurawa. Ndakabva ndangorongedza bhegi rangu, bosi vangu vasipo, vanhu vose vabuda vaenda kumabasa. Ndichiti iko ndibude, ndisati ndanobata gedhi foni yakabva yapinda. Ndobva ndadavira foni iya, vanga vari bosi vangu. Ndobva vandibvunza vakati, ko uri kuendepi? Moziva kuti ndakavhunduka kuti ndiri kuendepi. Ndobva ndavanyepera ndikati handiri pamba chichichi, ndakatogara kuna kwandoda kuenda. Svikai ndiri kukuona uri pagedhi, uri kuendepi? Ndobva ndangoti handiri kubuda, ndaenda kumbosvika mutauni. Svikanzi koko bhegi uri kuendepi naro? Apa vatobuda, ndatoonekana navo makuseni, vatobuda vatoenda. Moziva kuti handina chandakabamba imomo kana kutora. Ndakangorongedza hembe dzinonzi dzangu, ndobva
ndobva ndakazama nepese pandinogona napo kuda kuvhura gedhe rakandirambira, kuda kuvhura gedhe kutodzvanya rimoti yegedhe, ndikati asi mabhatiri apera kuda kutodini. Ndabva ipapo ndikabva ndangonotora rimoti yagarden boy, ndobva ndazama kuvhura nayo ikaramba kusvika ivo vazouya ndo vakasvika vakavhura gedhe vakagara neni pasi. Ndikati ndobva ndatovanyepera ndikati ndanzwa kuti kumba kwedu kwadini kwaitika rufu, saka ndandangofunga kuti ndiite sei ndiende. Zvikanziko hapana kuipa kana uchida kuenda kumba kurufu, isa bhegi rako pai mubhuti. Ndobva ndaisa bhegi mubhuti, ndobva vandipinza mumota ndokuenda neni mutaundi vakanotenga everything chaifangwa kushanda panhamo. Vakasvika neni kumba, vasvika neni kumba ndobva zvikanziko kune nhamo kwacho ndekupi. Ndopandakavaudza chokwadi kuti hakuna kwaitika rufu, but ini ndangonzwa kuti basa handichadini, handicharidi, ndava kuda kuti ndidini ndidzoke kumba, ndigare kumba. Svika ine chikonzero chei, ndikangoudza kuti eji yangu ndiri kuzvinzwa ndaita sei, ndakura, handichakwanisi kuti ndirambe ndichishanda. Zvikanziko hazviiti, chihande unopedzisa mwedzi uyo wanga uchishanda ndigokupa mari yako. Semunhu akandishandira time yakareba, ndine mari yandichakupa. Ndakadzokegwa neni, ndobva grosari riya rasiyiwa kumba, ndobva ndadzokegwa neni ndikanovharigwa ndikashanda. Mwedzi uya wapera vandipa mari yangu kuti ndichivati chindirilizai ndibude ndindi, havachadi. Apa inini 35 years dzandinadzo handina kana kumborogwa, nditoriwo esingle mother. Pamba paya ndaingogara ndichirota, sometimes ndichirota nezvidhara, ndichivata nezvidhara, sometimes ndichivata nenyoka, sometimes ndichivata nemupurwa, but ndaingofunga usoti maybe it's just a nightmare. But ndakatozoona kuti zvinhu zvandairota zvinhu zvaitoitika. Saka izvezvi kuti vachikwanisa kundirelease, zvinhu zviri kuramba ndichirimo, but ndiri kutotambudzika kushayiwa kuti ndoita sei. Ndakatombozama kufonera kuvanhu vekuti vangakwanisa kuuya vakazondirescue, but security iri pamba ipapo yakaoma zvekutoti hapabudiki. Ivo havana chavari kuda kundiratidzira, vakandivharira vachitaura neni mune zvakanaka, vachita izifi kundivharira kwavakaita. Vanhu vanondida, havasi kuda kundiluza because ndavashandira kwenguva yakareba plus ndichivashandira zvakanaka. But inini kutaura chokwadi handisisiri happy kuramba ndakagara navo, kuramba ndakagara pambapa nekuda kwezvandakaona. Chero hope chaidzo hadzichatouyi. Sometimes ndaiti ndivete ndaigona kumuka ndichimutsiwa nesaundi yacho. Ndakatozozviziva kubva pandakatanga kuona nyoka iyoyo kuti yaiva saundi yenyoka, because ndaingogona kumuka ndichihwa saundi iya, saundi inoitwa nenyoka kuti ndobva ndapepuka. But pandaipepuka handina chandaiona. Sometimes ndaiti mumba ndakavata ndaigona kungowa mumba muchihuva zviya zvinoita nyoka kana ichifamba zviya zvekutonowa kuti mumba muchihuva. But handinambofunga sokuti inyoka kana kuti zvinhu zvakadero. Saka zvinhu zvandauya kuzoona kutoti apa ndiri munhu ari kutoshandisiwa nevanhu, because why vasingadi kundireleasa kuti ndiite sei ndiende kumba kwedu, because inini basa handicharidi. And I've worked for them for a long time, but havasi kuda kundisunungura. Vari kutry by all means, tinokuwedzera mari, tinodini, we will do everything for you, zvose zvaunoda tinokuitira. But inini I'm really tired, and now vakutomeka sure kutoti handibudi gate chero ndikaora. Vakada kuti ndinde kushopping, vanotomeka sure kuti vandiperekedza kuofu chaiko ndinotopiwa someone wekuti ndiende naye. Saka
upenyu hwasvika pakundiomera mukomanashi. Muchiona ndauya pachaunga kudai ndiri kutsvaka help yekuti ndobatsirikana sei, ndoita sei kuti ndibve pamba apa, vanhu ava vaite sei, vandirelease. Please mundinotify kana maposta nyaya yangu. Vedare ndiyo nyaya yakabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Please let us talk about it in the comment section.